Seikoleni mangwana nakanaka tinotenda vagari vemuzimbabwe. Ini ndini tsvina yemhenini. Umwe anokusapota 100% or 120% kuti pasi neZANU-PF ndini ndinotaura izvozvo. Sei ndichitaura zvinhu izvi? Tine marekodzi ayo kubva nyika isati yatanga kutorwa chitepo wakapondwa iZANU-PF. Yatorwa tinavo vana Captain Leah vakatsakatika iZANU-PF. Tina natongogara vasina kutombozodya the fruit yefight their own suffering iZANU-PF. Tina naRashiwe Guzha vakatsakatika iZANU-PF. Tina naDuri vakangotwa munongozviziva kuti matsaona ingoitwa kuZimbabwe kuti umwe arova dhongi nzvimbo isina dhongi unonzi arova dhongi, umwe unonzi arovera patreni iko kusingafambi treni. Ispecial masoja aipera kufa achingofa nenzira dzisina tsarukano dzichingonyararwa kubva patime yaMugabe. iZANU-PF iyoyo yaingouraya zvese. Vana Bhodagezi nyange vakatishatira vakatiitira zvakashata zvakadini asi vakafa iZANU-PF iyoyo. Vana Manyika vakafa iZANU-PF iyoyo. All generals atinoziva magenerals ose hakuna general wakaurawa neopposite iZANU-PF iyoyo. Vana Tabeth Mabika iZANU-PF iyoyo. Vana Ndiraya iZANU-PF iyoyo. Muna 2008 more than 200 vakaurawa neZANU-PF opposition ZANU-PF iyoyo. Mufundisi Masaya kupondwa neZANU-PF. Zvino moti titi pamberi nayo kuindepi nayo, tichindepi nayo nemhondi dzakadaro dzinotungamirwa naiye Mnangagwa mukuru wemhondi iZANU-PF. Incarceration yese iri kuitwa kumaopposition iZANU-PF. Persecution yese iri kuitwa imomo yavanongopikisana navo iZANU-PF. ZRP chaichai hachichatombonzi ZRP. Vanhu vese vanotozviziva kuti iZANU Republic Police, ZANU kwete Zimbabwe. Yatora polisi yevanhu ikaita yepati. Saka munoda kuti titi pamberi nayo kuti zvaita sei? Yatora zvinhu zvese ichiita zvayo zvese zvave zveZANU, hazvisiri zvenyika. Nyika yacho yatotorwa yatove yeZANU. Nyika kutorwa yatove yeZANU, haisiri yevanhu. Moti hanzi kwai musati pasina pasinayo. Judicial ndiani wamunoona ari kujudicial akamirira nyika, akamirira fairness, akamirira vagari vemuZimbabwe? Vagari chacha vanoti kana vatambura vakati regedzai timhanyire uku kunova ndiko une fairness. Ndiani wamunoona ari kujudicial anonzi akatomira? Yatorwa yese neZANU-PF. Pasinayo ZANU-PF yacho, pasinayo. Ndiri kuzitaura ini tsvina yemheni, pasinayo. Apart from ndatosiya vazvishoma shoma zvayakaita zvino yakauraya marodzi ose yakauraya iZANU-PF. Yapedza kuuraya marodzi iye zvino yaakuchirova panhongonya kuuraya nyika yese, kuchaja nezvitunha machajira avakuita iZANU-PF iyoyo. Imwewo munhu ouya otaura kuti hanzi musati pasina ZANU-PF. Unoda kuti titi pasinani? Nei, munhu wese zvake ari kuZANU-PF wese imhondi, ende upfumi hwake hwese hwevanhu vese vari kuZANU-PF hakuna hwakauya nekushanda, hakuna nema umbavha nokudzvinyira kutorera vanhu. Saka tiri kuti pasinayo. Chero izvozvi zvamuri kutaura kuti ngatibvise Mnangagwa, tinomubvisa, tiri kuda kuti ngabve. Asi as long muchingonodzosera zvenyu ZANU-PF yenyu muchiti muri kuda kudzokera nayo, hamuna vanhu vamunowana, hakuna vanhu vanouya ikoko.
munongoramba muchipamba kunze kutoti kana maichinja zita mukatoichinja haichatombodiwe. Ndo chipati chisingachatombodiwe nemunhu wese ichi, hakuna anochida. Chipati chinoaijeka nemachechi nemachechi, mafuneral nemafuneral, kushaya pachinonzi apa. Ukatoonekwa uchichera makurwe chaiwo chaiwo chinotoda kuuya kutoti makurwe wendedu ndeZANU-PF. Pasi nacho. Ndinodzokorora pasi nacho. ZANU-PF ichocho. Chitsina chepati mhondi.